Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Sekuru makadii? Tiripo makadii zvenyu? Sekuru achapola makadii? Alhamdulillah. Handiti. Asi marohwa nehanda aiziya munhu. Ndarohwa nehanda ingozi. Eh, vasikana vaviri ndavaziya. Handiti ka? Alright. Ndiri kuona sekuru vachi vari mumatara avo imwe regai nditange ini. Baba makadii zvenyu? Tiripo sunungukai baba mudare muno. Dare rekuponesa vanhu. Handiti ka? Eh, ndabva ini pandati ndaziya ndabva ndaziya vasikana vaviri ava. Vana venyu? Imhuri yenyu ka? Mukuru ndeupi apa? Mukuru ndiye ari papa. Eh, handiti ka? Eh, tisati tadzokera kuna ah, tisekuru achapola. Regai ndikupirei inini semuzukuru wasekuru mukuru muno. Vana venyu vakauya pano eh, nedambudziko rekumusha kwenyu eh, ravari kusangana navo kumba kwavari kugara. Handizive kuti vakambokuudzei. Baba zvakaitika ndezvekuti vana ivavo vazonditaurira ndatouyawo kuno kuti ii dambudziko iroro ka Eh. randitambudza. Rakutambudzai? Ah ndatambura baba. Eh. Idambudziko rei rakutambudzai? Baba dambudziko rikuitika nderekuti ini nemadzimai angu Eh. taigarisana kungopota chingoita unongoziva kugarisana kwedzimba kunombonetsa pano nepapo pano nepapo saka zodzimara madzimai ashaya afa Eh. Saka madzimai afa kudaro baba. Ah, patakanoviga madzimai pakugowa nhumbi idzi ana atezvara vakaramba. Saka zvinhu zvese zvakunetsa naivo adzimai vacho vakutongouya mumba macho. Eh. Saka vakutotishungurudza kana mumba macho ende ndatoona kuti haa pamba pacho hapachagarika. Eh. Ndandatopatiza. Yes. Ati haa rega ndimboenda hangu kumakorokoza uko. Eh. Ndimbonogara ndiri kupi? Ndiko. Eh. Saka chakazoshamisawo mwedzi uyu wapera uyu. Akatofunga mangona ndiri kugamina gumbo. Hapana chiri kuwanika bai kupi? Ikoko. Ikoko kudopara kudopara zvekuita vamwe vari kuwana tokumbodya vachimbodaro pano nepapo. Eh. Asi kwandiri Eh. hakuna chiri kubuda. Eh. Kuzodzamana ndati svondo raperari. Eh. Ah, rega ndiende kupi? Kumba. Kumbako. Eh. Ndikamboitawo 2 days ndichiona tumwe tusine matambudziro akuitwa kumusha ave kumba kuya kuya. Eh. Aiwa hazvibude zvakanaka vandangosvika wana vangoti ah baba hamuna kwamuchadzokera. Takatoona kunogadziriswa zvinhu izvi. Eh. Kwasekuru. Eh. Ndosaka maona baba tichisvika kudai. Handiti ka. Chokwadi. Eh. Makatiza musha. Ai, Mukasiya vana. Ndachokwadi baba. Vana vakasara nedambudziko iri mumba nekuti mudzimai wenyu anga akumuka achiuya mumba imomo. Ichokwadi baba. Imi ndokutiza ndokuenda kwamakaenda. Ah, chokwadi baba. Ndokuita rinenge kana gore. Chokwadi. Kana ndisinganyatsokanganisa matauriro akaita vana. Ndizvozvo chaizvo baba. Vana ndokuuya pano nemitsodzi pamatama. Oh, mama. Dare ravo ndokubatwa nasekuru. Shuwa. Ndozviripo. Chokwadi. Regai ndikutaurire tisati taenda kuna sekuru. Sekuru vana vakabva vanzi nasekuru. Ehe. Eh, amai venyu kumuka kwavari kuita vanogona kunge vakamutswa nehama dzavo nekuda kwenyu. Hongu mama. Muri kunzwa? Hongu baba. Vakanzi dzokera unonetsana nemunhu imi ndokutiza dambudziko iroro. Vana ndokunzi nasekuru regai ndikubudire pachena. Isusu n'anga kureva ivava vakabva vazvipa example yavo. Basa rangu nderekutomutsa vanhu vane mafiro akaita amai venyu vachitambudzwa nevarume vanenge baba venyu kuti enda unorwisa. Saka hapana mushonga wandinozoshandisa wekuti amai venyu vasamuke nekuti ndo basa rangu chairo chairo. Shona mainzwisa iyoyo? Aiwa ndapanzwa baba. Handiti ka? Ndapanzwisisa chaizvo. Yeah. Hino baba ka. Mirai ndipedze. Vana venyu ndokunzi nasekuru. Eh. Chiregai ndikubatsirei kuti tisheedze baba venyu. Vauye. Kana vauya midzimu naMwari vatikomborera muzouya navo pano. Chokwadi. Tochitanga chi? Matare. Matare. Saka handizivi hangu sati ndaenda kuna sekuru kuti mune mhosva here panyaya iyi baba. Baba inini mhosva yacho ka yakutoda ana atezvara kuti iripwe nekuti baba ndanga ndisina kana chandakabvisa. Handiti muri kuzviona. Makabvisa kana chamakabvisa. Kutaura pamberi paMwari handina kana chandakabvisa baba. Kusvika vana vade kuroorwa zera iri. Ichokwadi mama. Mune mhuri yenyu yakakura sei? Pava mune mudzimai. Mudzimai ndiye akafa ka. Ehe, akakumusiyira vana vangani? Vanisiyira vana vashanu. Munonzi ani zita renyu baba? Surname? Ndinonzi George Chiwaya. VaChiwaya. Munoera chi? Ndinoera Shumba. Nhai Shumba muzukuru. Vana vashanu mhandara idzi kushaya kana chawakaendesa kwana tezvara. Baba munoziva kuti unongodzikatirwa ah. usingazivi kuti pamberi apa zvichakuita sei zvichakusunga. Alright. Vana vakwa nemanakiro avakaita vongotorwa voenda iwe ugofara vagonoita vana vashanu vashanu handitofariwo nazvo saka ana atezvara ndo vaida kuti vafare kwete mama pamusoro paizvozvo zvinonzi waishungurudza mukadzi haa baba zveshuwa kutaura chokwadi nekuti mumwe wangu haachisipo ka eh. haa kushungurudza taishungurudzana zvisina ah, kwete kushungurudzana waishungurudza mambo hatida ku eh, eh. taura pachikuru ka eh. Uyo afa ka hachazvipindurira ka wada kumuroverawo mhosva hakuna nyoka inozvitema ba eh. Nokuti izvozvo ka ndozvimwe zvezvimwe zvakatsamwisa vana tezvara kuti hauna chawakatibvisira uri waishungurudza zvakare mwana wedu saka pakadai iri idare rinoda n'anga here kana kuti rinoda ana tezvara vako tisatenda zviri kuna sekuru Baba kuti titaure chokwadi ipapa ka eh. pakutoda imi imi mupindire tikwanise tisa ana tezvara vacho ka vanenge vasina kuroorerwa ana tezvara acho ato mapfumo nematemo eh, mapfumo nematemo sati iri rinoda n'anga kana kuti ana tezvara kuita kunozvipira wotemwa nedemo nana tezvara motaurirana Nokuti baba chiri kutambudza ka. Eh. Kwandiri kunokorokoza kwacho ka. Eh. Kana sendi. Eh kana kuti ukariwana sendi racho ka huendese kwana tezvara. Saka ndikuti kana ndakagadzirirwa ka. Eh. Ndokwanisa kushawa. Ndiendese kwana tezvara kuye tikwanise kuyanana. Asi baba munoziva kuti kuita use. Eh. Uya wachigowo zvinhu izvo vana vangu vasunungukewo neniwo ndisunungukewo paumba ndirege kutizawo paumba. Ho zvarwadza manje. Wakuchida manje kunotaurana natezvara. Pawairwadzisa mwana wako ukarwadzisa even nevana vako muzukuru kutiza kutiza mhuri yako kutoenda kutoti harega ndisisi. Asi waiti maiti mazvitiza ndisi. Ichokwadi. Ende kutotaura kwandikuita kunobabaka. Eh. Kutoita kuti kana kune vamwe vakazviita voga. Eh. Wachaziva kokuita sei? Kokutizira. Hazvitizwe sekuru. Alhamdulillah. Ah, tapedza matare edu asina nebasa. Tauya. Auya vazukuru venyu vauya vakauya vachichema nemisodzi. Nhasi havasi kutochema asi toziva kuti kuchema kwavo kuri mumwoyo. Asi musi uye vakanga vakabatikana nekuda kwedambudziko rekuti amai vari kuuya pamba vachitotsvaira ndizvo nekutorongedza mumba handizi baba ndokutiza imi ndokusangana nevazukuru ndokuita zvamakaita ndokuti ah dai muridzi wemhosva aita se auya nhasi baba vauya alhamdulillah mukoma robi mm. isusu tinotenda kuti chinhu chinenge chakasikwa panyika mm. chinozofamba chine mubhadharo wacho eh. munhu mukuru Sezvandiri kuona eh. ndakatarisa murume uyu eh. otarisa mwana wake uyo musikana wari kuti mukuru eh. ini ndoti anyare alhamdulillah pamberi paallah subhanahu wataala mm. nokuti chinhu chaanofanira kuziva kuti ndabereka mukadzi pleasure nesaizi iyi hazvifambisani mm. Mufi paakamira chinofanira kuziva uyu haana kumutsiwa pamusana pekuti akafirei akamutsiwa nevabereki vake kuti iwewe waurayiwa pamusaka pepahure yemurume wako. Saka iwewe dzokera kune murume wako, murume wako azvione kuti iri ndo dare ravakaita. So baba uyu wauya uyu nhasi. Chinhu chekutanga ndinotenda vana ava vari kuti baba ngavaripe ngozi. Asi regai ndikuzivise asikana kuti ngozi yakaparwa nababa muruoko rwenyu rurimo nokuti iropa rimwe chete. Ende baba venyu ndo vatanga kutsvaga dhola rekuti vanangu ndiri kunoripa, kuti vanangu ndibatsirei. Vanangu ndiri kunoripa, ngavaripe mhosva dzake. Zvitumba zvemufi mukoma Robert. Vanhu vanotaura kuti munoona kuti vanhu vatema vakapusa kunge izvozvo izvi. Unotiza zvinhu zviri mubhedhuru mako uchitiza zvitumba zvemudzimai, utadza kuenda kunogara pasina natezva. Nokuti dai kana akarohwa mambama, kana dai akabatirwa huku, kana dai akabatirwa chii, dai akapedza. Right, nhasi unoyu paari auya ane nhau yekuti handina chandiri kubata kuvana, handiti? Avo vaihura navo vaberekesa vana, kutode imwe futi nyaya iri kuseri uku ichada futi vana vapi? Ukuzviona komarwa? Ndikuzviona. Saka apa vana haasi kuvaudza kuti kwandanga ndakatizira kwekwe mukadzi uye andihurira, ndagara ndandega mumba, handiti? Chamudaidza haasi kuchiziva, iye ari kuti zvanzi inhamo. Hakuna nhamo yakadaro. Vana vakasvika kuna Godobori vakati, sekuru tiri kutambura, baba vedu vakatiza, anoenda ari kumuka. Zvavari kumuka baba hande mopedza nyaya dzenyu. Baba ava ndiye ngaatakure upfu, handiti? Aende papfiwa raamai. Munoziva mukoma Robert, ndoda kutaurira munhu anonzi munhu wechidzimai kana agara wechizezuru kana agare chishona chinotaura kuti afa wanaka. Hazvina kuti panonzi afa wanaka kana anga ari muHarare ane mastovhu mobva mati stovhu yake ngatitore. Pfiwa irori anorinda kusvika kuenda kumakuwa kana ringave rechirungu. Saka baba ava ngavatore, vasabate hembe. Vana vake akangwara nokuti vana vake dai vamwe dai vakapfeka hembe dzaamai vavo. But vana akati aiwa baba ngaamhanye nezavo. Saka baba moziva kuti makadaidzwa nemudzimai wenyu kuburikidza kuberekwa kwamakaita vana vako. Saka chinhu chakudaidza ndiye mudzimai wako wawakatiza. Saka wakatiza ukaita pressure. Nanhasi uchiri papressure here imvi zvese izvi? Hayi, ko zvino ndatopabva papressure baba, haa chokwadi chiri kuitika. Saka usati wapabva nokuti kuri kukura vana uda kuenda kuECD ka wakabereka futi kuseri kwevana. Ichokwadi. Saka achiadzidzisa ndiani? Izvozvi dai wakaporomota vana ava vakutoita zvimwe zvinhu. Wakazoita, wakatanga kupedza dare remukadzi wako mukuru kuti ona kuti zvaafa. Unoziva hondo yaunayo, mufi ari kuti wakandityora mbabvu nekudirova. One, uri kufanira kundoripa natezvara. Two, iwewe pachezvako. Anatezvara ukunovapa mari yawakajira mukadzi yekuti akakubvunza kuti usandibvunze mushaona hausi wako. Saka mhosva idzo dzakubirira. Hatiti kuseri kwenguva hakuna munamato mukomana. Kana ukatochembera, kana ukachembera sei, kana ukakwegura sei. Inini chinhu chandiri kutaura chekuti mudzimai wako agone kutonhodzeka nekuti akamutswa, handisi ndakamutswa, akamutswa kudzinza rake. So chiri kudiwa pauri ubate chimwe chinhu kuenda kunokumbira natezvara. Aiwa, pari kunzwira Uri kuda here kuti usangane naye wega wega vana kuvana abude? Pamusoro wese. Isusu kana zvikanzi baba vasangana nezvavanosangana nazvo, toti ngavasangane nazvo. Nokuti isusu takamboshungurudzika. Ende tichitokutendai nekutibatsira kwamakaita. Kuti Dai baba pasina ava, imimi. dai pasina imimi dai vasina kuuya. Ende takutonzwawo zvimwe zvekuti vane dzimwe mhuri mumashure medu. Saka zvichireva kuti kana vachisangana nezvese zvaitinetsa ngavasangane nazvo. Ngazviende mumaoko mavo. Manje ndi baba venyu ka. Wakasvika Akatsika sekuru. Ndichinzwa shona yamataura. Baba ava maoko avo akasviba. Vane chekuita nekufa kwemudzimai wavo. Ndopamutswa vaita kuti mukadzi amutswe nehama. Mukadzi haasi kureva kuti amutswa neni kana kuti nani. Mukadzi amutswa nehama dzake kuti enda mumba mako. Unorwisana nemunhu akaita kuti uparare. Ndosaka hama dzina Vanova baba. Ndio shona yandiri kunyatsonzwisisa. Saka baba, titaurirei kuparara kwemudzimai wenyu. Mudzimai vangu baba pamusoro iyi. Kuparara kwakaita tanga tarwisana. Saka mukurwisana imomo Akachema zveshuwa achiti parutivi. Kudzamara mudzimai aita sei? Ashaya. Atisiya baba. Ichokwadi ndozvakaitika baba. Saka kureva kuti maoko enyu akasviba. Yeah. Kureva kuti ndimi akaita kuti mudzimai wenyu aparare. Nekumurova. Saka sekuru vari kuti Vadiki vararopa manje. Saka sekuru vari kuti vedzinza rekwake vakabva vamumutsa vakati enda unorwisana nemunhu akaita kuti uparare. Ndosaka mudzimai wenyu akachimuka achiuya kumba kwenyu. Iwewe hausi kuutirimuka. Hondo ndosaka munhu amutsa hama padzamutsa akati nevana vake vakaswinyiwa vana zvavaswinya ndobva uya kuna sekuru. Sekuru baba vedu akatiza akaenda makorokoza. Imimi kumakorokoza muri kutobereka. Hakusi kurwadziwa kai? Havasi sekuru. Havasi. Ndozvototaurwa nevana kuti tiri kutoshamisika kunzwa kuti kune imwe mhuri. Saka chikumbiro chevana changa chava chekutoti sekuru dai zvaibvira matambudziko atiri kusangana nawo nekumuka kuri kuita amai edu zvidzokere kuna baba zvikavanyatsovarwadza vanogona kuona zvekuita. Imi matotaurawo mukati nekumuka kuri kuita mudzimai wake munhu akatotiza imba akanotanga imwe imba. Saka kurwadziwa rudzii ikoko sekuru? Saka tizwe. Ichokwadi sekuru kutadza kunowanika pavarungu. Saka manje unoenda kunana. Tinongokumbira kuti asekuru ka dai matigadzira tiwane kushawa kuti tiende kunoripa asekuru. Ah, ipapo manje. Izwai manje kutaura Ah, kwake tu. ipapo Ataura manje. zvakanaka. Eh. Handida mandisunungura. Komana. Matare epanapa haisi ekuti iwewe ndikuite kuti uite mari ugonochengeta vana vako. Wakatadza kuchengeta vakuru ava vadiki ndiwo vanochengeta. Ati ndikasikire sekuti tiwane mari ndonoshava. Tadzidza chidzidzo asekuru. Rega nditaure ndichiti rangu dare magonde randingariiti. Mudzimai wako kubva nhasi kana ukamuona akamira mumba handiti ka chako iwe kuisa mutsvairo mumba wogeza nawo asi handisi kuti ndamumisa iwewe ndiwo ukasvika nhasi wokusha imba yako yese nemutsvairo wemumba kuti vana havapumhururuki asi ukarega ukanonoka dzimba dzevana hadzichanetsi kurohwa kusemwa mambo turaya kugeza tomushonga kuti kumakorokoza kwenyu kuti zvinge zvinoneka changa chasara chii kubata pakadziya kuti mari haisi kuwanika wanga wakuti zvinani ndikatoromba Ichokwadi asekuru zvakatombouya mupfungwa imo kuzouya kuno gumbo rakangotanga kurwadza hazvizikanwe zvakabva nekupi. Funga ndafunga kuwana kuya kuya futi. Wakasiya wakatiza. Ichokwadi ndakatofunga kuti abvera ndidzokere kuwana kuya. Saka already wona vana vako. Ada watora, wada watora. Ukadzingeka mudzimba dzacho hapana. Urombe wakabva kuna baba, manzwisisa ndikupedzisire ipapo. Iwewe ndiwe dambudziko wakupa vana urombe. Nhasi mwana nhasi anyengwa neuyo asiiwa, mangwana anyengwa neuyo asiiwa. Iwe ungapopota here vana vako mahure? Ah, panonetsa kupopota sababa kasekuru unozongokosora kosorawo nhai wanangu chimwe chamuri kundiitira pano Chamakaita ndimi baba wacho. Ndapedza ipapo. Baba vacho endai munoripa nyaya dzenyu, munogadzirisa nyaya dzenyu. Asi ndichakupa mutombo eh, wekuti ukasvika upumhurure vana vangu ava. Ava vasasangana namai vavo. Wotora mushonga. Handiti uende kuchipfeko chemudzimai wako kwete iwewe. Vana ava iwe uchango uchangomira chete because nyaya dzako dziripo. Mwana vana votora chipfeko chamai vavo voisa mumvura zvisinei nehama dzavo wogeza woisa pamhene yooma wodzosera pazvitumbu kuitira kuti amai vazive kuti aiwa ava vana vake vaakabereka imbereko yake avaregerere asapota asavasunge. Asi iwewe handigoni kuti ndikusunungure nekuti chipfeko chako iwewe chiriko kuna anatezvara. So iwewe ndiwe uchatonogara pasi nanatezvara wozouya navo sekuru ndagara navo pasi. Kana zviri nani ukaripiswa kana 200 dollars kana 300 dollars asi usadhimande mari kuti ndibatsire ndoda kuripa mai venyu. Aiwa pari kunziwa asi. Usataura kuti ndipei. Asi kana muchibatsira baba venyu vabatsirei vachiri kufema. Mukanonoka vanogona kutsitsirirwa vakafa. Vakakusiirai ngozi. Iyo itori ngozi ichabata mese. Saka zvamaita chivapushai ava kuti varipe mhosva yakapara kuna amai wenyu. Alhamdulillah. Wanzwa? Iwewe musikana mukuru newe mudiki garai pasi mutaure musatukandidzane asi baba ngavaripe. Eh, ndinotenda alhamdulillah rabbil alamin. Ah. Vanhu vanouya, vanhu vanodaidzwa, vaita urombe uko. Iwewe dai wakaziva kuti ndaita zvandaita ndasiya ndagura. Waidzoka vanangu ndauya ndiri kurwadziwa negumbo but kwandachigara uko ndanga ndakavaka musha umwe naamai nevamwe amai. Saka vanangu ndoita sei ndakavapa 1 2 3 4. Havataure. Itsotsi irori. Itsotsi irori. Asi vachiri kuuya here amai nguva zvamakabva pano? Handiti ka. Saka muda kuti chii kuna baba venyu izvi? Tigarisike. Iwo waitewo sezvawaudzwa nesekuru vateedzere saizvozvo. Nekuti kutiuya kwenyu pano baba ndopano pasekuru patakauya. Achokutanga sekuru ndinokutenda. Ndinotenda zvikuru nekuti zvaita kuti inini ndivhurikewo pfungwa. Mama vakanditsitsira kunese ndakumuona kuti ndigadzisire vana vafambe vakasununguka. Ndinotenda sekuru. Ya, baba nyaya dzechivanhu dzinoda kugadziriswa. Munogona kusagamuchira matauriro atinenge tichiita, handiti? Kana kuti munogona kufungidzira kuti tiri kukudzvinyirirai. Asi mukaona matauriro edu aya moti tiri kukudzvinyirirai, zivai kuti kumberi kwamuri kuenda kwakaoma. Muchanotaura mega kuti vaya vaya vanga vari naye vandaitaura navo. Maakuita matare nanatezvara. Kwakaomesesa. Saka iyi foundation yekuti muzive kuti kumberi kwandiri kuenda kwako hakusi kwekuse because munoita kana kusekerera tichiti aihe haa idzidzi hadzi dzinopera hadzi haa kunyebera. Ukaona hama dzichimutsa munhu dzarwadzikana dzabatikana ende mune haachadzoka kuti agare apa tidye naye sadza. Saka munofanira kutozvipira. Ende ukatarisa kuti vana ava havana amai pamusana pekurova. Ya. Kukuzvita murume. Yanguva manje yekuti muchiratidza urume hwenyu chaiwo chaiwo. Kwete hwesimba rekurotyora mukadzi mbabvu. Rekunofesana nanatezvara. Pakanaka. Mbozororai. Chai yakaponda. Eh. Haizozviziva kuti ndini ndakakonzeresa. Asi pamakaona aiwa, asi nhai baba, pamakaona mudzimai wenyu achimuka achiuya, danho ramakaita nderipi besides kutiza? Baba, ndoda kutaura yasedu chokwadi. Eh. Ndakatobatwa nepfungwa kana kuti kuita chadzimira kana kuti kuti ndifunge zvandakafunga, ndakangofunga kuti inini bheta ndiite sei? Mutize. Nditize. Saka ikoko kwama makorokoza ikoko. Eh. Makorokoza ikoko bva zvaramba. Saka ikoko aimbomuka. Ai maimbouya. Makorokoza ikoko ndaiti kana ndakatorara masikati kudai. Eh. Ndaigona kuona vachiuya zvekuti makatarisa kana maziso angu yakutsvuka kuhati handirareba. Ko ko sei musina kuita pfungwa yekuti rega ndimbonotsvagawo kana pa pane mubatsiri muporofita kana ana godobori akubvunza kuti nei mukadzi wangu ari kuuya isi takaparadzana chii? Maporofita baba ndoda kukuudzai ndanga ndaneta. Aiti chii? Maporofita aingoti haa zvichapera. Ende enga asina zvaaitoona nekuti ndaitotokutotaura ndega. Alright. Eh. Asi ndotenda vana ava vakasvika muno mudare vakaudzwa Eh. kuti ndo zvakaitika kunani? Kuna mai venyu. Kuna baba venyu izvi. Asi baba venyu muchaona vachiuya ende zveshuwa ndakabva ndazouyawo. Yeah. Ndisingazivi kuti ndiri kuuyawo kupi. Yeah. Ndo iyi muri kuona midzi. Ndo basa rayo. Ndo ndo midzi futi iyo yakamutsa mudzimai wenyu. Yamakatarisa. Yasanduliwa sanduliwa. Imidzi yekubatsira vanhu vane matambudziko. Aiwa zvinotendwa zveshuwa baba. Makadii asikana? Ukama hwakamira sei? Mukuru ndo? Mudukuru. Alright. Zvino eh wana vanobatana mukoma nemina voti ngatimbofamba titi chega. Chii chanetsa naye sisi vaumbi? Chanetsa ndechekuti amai vedu vakashaika last year muna April. Vashaika saka amai vedu pane zvainetsa kuukama hwavo. Saka hama dzamai vedu hadzina kukwanisa kugova zvinhu zvaamai. Saka takangosiirwa zvinhu zviya. Baba vedu vakabva vangobuda vachitanga vari kuenda kubasa semazuva ese. Havana kukwanisa kudzoka pamba. Saka zvinhu zviri kutinetsa nanhasi. Tinoona minana pamba pedu. Unogona kumuka mumba makatsvairwa, mapureti akasukwa, kana kuona dhoo rakashama toshaya kuti avhura ndiani. Pamwe pachona totonyatsoona kuti amai ava ah. Paunongovaona vanobva vadisappear. Saka ndo dambudziko ratinetsa. Vakashaya last year munani? Muna April. Muna April. Baba vakazi baba vakaita rini? Baba vakaenda kunopera kwaApril. Munombo vari kupi? Hatisi kutoziva kuti varipi. Manga kumba ndekupi? Kumba kwedu kuGlenview. Glenview. Eh, chakaita kuti ana sekuru vati hatisa kuparadza nhumbi dzehama yavo chii? Ah, hatitozivi kuti magiraji ava anga ari ei. Asi vanongoti avanga vasina havana kuroora. Oh, mukwasha anga asina kuroora. Haana kuroora ende magariro aiita nemwana wedu. Nekuti vaigara vari vanhu vaive vekungorwa. Vachinetsana. Saka mai vanenge vaiudzawo hama dzavo kuti hatina kugara zvakadii? Zvakanaka. Sa imi muri vangani? Isusu tiri 3. One wedu akashaya. Tangosara tiri vairi. Sekuru. Nhasika inyaya dzechikaranga tsika tsika. Dai. Chivanhu. Chivanhu chega chega. Hanzi tinopamba pari amai vakashaya. Nhumbi hadzina kugovewa. Baba zvekungobuda zvekutetereka nenyika. Vana havaziziva kuti baba vari kupi. Gore rakuda kutokwana. Pamba pari kuita mashiripiti. Mumba munombomuka makatsvairwa. Dzimwe dzenguva pakarongedzwa, dzimwe dzenguva dhoo rakashama. Uye zvakare vari kuti mufi amai vavo vanombovaona. Pavanongovaona zvichida kuti kana vaida kuti vatanga kutaura navo vanombovadisappear. Kwaakambotaura nechitunha. Unenge wakungoda kutraya. Hanzi makambotaura nechitunha here? Hatina, hatina kutovhundukawo kuti amai vanouya vachitsvagei. Zvinhu zviri kutotinetsawo kuti todii naamai. Hapana chinombokunetsai. Chinhu chakakanganiswa nababa ndochihombe. Varidzi mufi afa vakanomutsa kuti dzoka mumusha mako. Ndogara ndakaudza mukoma Robi vanhu vazhinji kuti mufi kana afa afa haana tsitsi nevana vake. Nokuti wamweya uri kutongwa naMwari nevadzimu. Saka munhu iye uye kana azorora akunyika dzimwe sekutaura kunoita chishona anoita zvekuendana neikoko. Saka munhu uyu semagariro akaita nenhau dzaakamuuraya baba vavo vana ava ndivo vakakonzeresa kuti uyu awane rufu. Saka hama dzaiudzwa kuti inini ndichafa pamusoro pemurume wangu uyu nekuda kwezvinoti zvinoti zvinoti. Dzamara rufu rwazomuwana. Saka veukama vari kuti isusu mukuwasha tiripe, tipe pfuma yedu, utiripe mhosva dzawakapara. Mukuwasha akati handiite makapusa. Saka ava akahanda kumutorera nguva vakatya kuti aiwa mutemo wehurumende munoti vigai munhu mozoita matare enyu mumusha. Saka vanhu ava vakagona because vakabva vatora basa rese vakaendawo kudzinza rekwavo vakanoita chivanhu. Asi kana baba venyu vanotouya kuzoripa mhosva asi vari kudzengerera vari kumakorokoza. Tingati baba kureva kuti pane zvavaiona here pamba pavakazodisappear? Hatichatozivawo kuti baba vazotaura che vakangobuda semabudiro avo emazuva ese tikati baba vedu vachadzoka. Haa takambozama kutsvaga tikafunga kuti pamwe ana tete vachati vakambodarikawo nepano. Zvino tikatoti tiende kuhama dzaamai vedu hatitomboonekwe sevanhu. Vanototi munoziva kuna baba vani venyu. Saka dzamara takazongonyararawo kusvika pari nhasi zvinhu zvinototinetsa zvekuti ipapo tatofunga kuti tongobva pamba pacho tosiyiwa pamba pacho pakadaro. Ana sekuru makambonovaudza? Ana sekuru takavaudza asi vari kutooma musoro. Baba wenyu hatina chatinokwanisa kutanga kutaura nemi. Sekuru. Nhau dzikunetsa. Chivanhu chasumuka. Ndinozvitenda mukoma Robert. Nokuti chinhu chakanaka ndechekuti chinhu kana, kana wakapara ngozi ngaiende mudzinza mako. Kana wakauraya munhu, munhu wakauraya ngaanetse iwewe. Asi chinozongorwadza ndechekuti mufi akuuya haasi kuinga vana, ari kuinga ari kuinga musha wake. Haasi kuinga vana. Baba vavo kutotiza pamusha aitomuona achimira wotopopotedzana vachipopota iye asingabude vachiti rega ndiite so obuda oenda. Saka iko zvino akafamba kumakorokoza akati aiwa ini handina chinhu chako. Saka iye haasi kutoziva ende ari kuita urombe ende haana chinhu chaari kukwanisa kuita. So ndongotenda kuti Mwari nevadzimu titobatsira vana ava kuti baba vadzoke. Varipe mhosva dzavo, vamirire, vabatsirane. Mhosva mukoma Robert inopera nekuripa. Ndizvozvo. Mukaitiza mhosva unosvika kuAmerica. Chaunonoita mberi kwacho hapana. Saka mhosva inopera nekuripa. Ichocho ndochandingavimbise ruzhinji rwese rweZimbabwe nevamwe vari kumhiri kuti mhosva inoripwa. Kana musina kuripa mhosva inoramba ichitenderera nokuti iyi yamhosva amai vatomuka. Even vana ivava vanogona kutadza kuwana rugare ende baba anogona kutofa. Havana rugare vanhu. Vatoti tiri kutofunga kuda kutotizawo pamba ipapo. Saka vanotiza kusvika kupi? Ko voita sei? Mistake yachaita chekuti pavari kutiza vachatakura kamwe kanhu katikitiki kamai. Mai vanotera kanhu kavo kese kune kapisi kekanhu kavo vanoenda ikoko. Inetwork. Nokuti vedzinza vakanobutsa mutumbi wavo kuti aiwa enda mumhuri iyoyi. Ndo mhuri yaunofanira kutotambira uri. Isusu kwatiri ibva kwatiri kuno. Saka dambudziko nderavo ngavamire nayo. Tibatsirei sekuru, tibatsirei. Haa zvinhu zvakatiomera. Taingoshuvira dai vadzoka baba takwanisa kubatsirana panguva yakadai so. Dai vakakuudza yoti vana kuti kutambura namai venyu zvaya zviri nani maikurukura but ivo vakabuda vachiti ndirega ndibude urombe chaiwo. Saka aiwa rega tichakupai mutombo munokusha imba yacho. Mufungaita asi handisi kuda kuti ndiri kuvadzinga ndiri kuvamisa kuti musasangane navo nokuti vehukama vavo vakamutsa akati aiwa iwe muka uende tiri kuda kuziva kuti wakafirei ndosaka kune matare kuno tinoita matare ekumutsa vafi tinomaita matare nekuda kwevanhu nyanya kunge baba vedu budai pachena ipapo matare kwayo tinotomaita ekutomutsa vafi tichitoitira imba ana baba venyu nhubu Dzinozviita vanhu matsotsi vanoshandisa vana vevanhu mahara saka airoro iroro munotomboritamba. Tibatsireiwo sekuru baba ava vadzoke. Tatenda tichaita izvo kudaro. Ende kana vauya mubva mavaudza kuti toita sei ende munofanira kutovabatsira. Baba venyu munovaziva. Nekuti pese apa tatiri kutonetseka kuti kuti vakapondwa kuti vakaita Aiwa vari kumakorokoza. Foni dzavo chaidzo hadzichaiti. Aiwa hatisina namba iyoyo. Zvakaoma. Vabereki apa unenge usina chaunenge uchitomboziva. Hamuna chamukuziva. Ivo baba venyu pavairohwa mamusingaona achitambudzwa. Taiona sekuru. Uchamboziva kuti kwazvinozosvika here. Saka vakarwara amai? Eh, ah, vanambonyorwara zvavo. Alright, saka sekuru vati ndichakubatsirai kuti baba vaite vadzoke. Kana vadzoka nhau iyoyo tanga ipapo. Uye vati havasi kudzinga amai venyu nekuti matare ekumutsa vafi kuti vazonetsa vapenyu vaivashungurudza nyanya dzinenge nhubu kunge baba venyu one vasina kuroora two vachishungurudza amai venyu vanomutsa vafi ivava vakagara pa Eh, aiwa tinotopa mushonga. Baba, baba George akatouya pano. Pamwana sekuru vauya pano. Akauya pano. Akauya pano apa ndini. Havasi kuramba nyaya dzavo. Nokuti munorwadzisa mufi wofa pamusaka pechi pezvaunenge uchiita iwewe. Saka isusu tinotobatsira vanhu ivavo kuti aa nhubu dzakadai zvakanaka izvozvi baba raarombe nokutendera nenyika. Kuti riroore handiti ka saka yazombobuda panze sekuru vanozokushedzai vokugadzirirai zvinhu zvacho. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.